Exodus 17, Exodus 17, Exodus 17, Exodus 17, from verse 12. Exodus 17 from verse 12. And it reads, when Moses' hands grew tired, they took a stone and put under him, and he sat on it. No longer we are all aware of this story. The Israelites were fighting against the Amalekites in a desert place. But Moses said to Joshua, I will go unto the hill and raise the staff of the Lord. So Bible wrote as long as Moses was raising his hands, Israel was winning. But there came a time when Moses' hands grew tired. When Moses' hands grew tired, they looked for a stone and put it under him, and he sat on it. Dombo rutaurwa nezvaro pano rakagarirwa naMoses ndiye Jesu. Moses, he represents law. Law became tired, and they looked for grace. And when they found grace, Moses wakagara padombo. Harina Aaron ndokubva varamba vakasimudza ruoko rwaMoses kusvika Joshua akunda. Havana kusimudza ruoko rwaMoses nekuti aneta bedzi, asi nyangwe anga aneta, chavakatanga kutsvaga is the rock or the stone. Rumbidzai mufambi, may the good Lord bless you. Rumbidzai mufambi, may the good Lord protect you and bless you. Thank you so much for tuning in. They look for a stone. Moses ndokubva agara padombo, which means he was no longer standing. He was now seated. Shoko rinoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Kuzorora kwedu kuri muna Kristu. Zvinorema muupenyu, zvinonetesa zviriko. I don't know whom I'm talking to. Sometimes you are experiencing zvinorwadza moyo nekushungurudza, zvinorema zvekuti ukazvifunga unogona kushaya hope kana kurara. But dombo ririko. Kune dombo rinonzi Kristu Jesu. Kune dombo rekuti vakaneta vakagara pariri, they can get victory whilst vakaneta. Pane paunoshanda nesimba, pane panodimanda power. But for now, you are tired. Let's be real, guys. Zvinonetesa muupenyu zviriko. Munhu anosvika pakuneta zvekuti kunyange nekutaura anenge asisadi. Munhu anosvika pakuneta zvekuti even prayer haagone kupinda prayer. Munhu anoneta kusvika paextend yekuti he cannot do anything but just to shed tears and cry. Masituations anorwadza nekunetesa muupenyu arimo. But Bible rati Moses aneta, havana kuti hazvichaita. Moses aneta, but achiziva kuti pasapa Joshua ari kurwa nemaAmalekites. Haana kuti ndaakudzika mugomo ndaneta. Ndinofara kuti Aaron naHari vakatsvaka dombo ndokubva variwana. Zviri pachena kuti havana kukwira pamusoro pechikomo vane dombo racho, asi kuti dombo iri vakariwana riripo pamusoro. Ndinofara nekuda kwekuti handisu takamuunza kana takamutakura, but iye ndiye wakaenda panzvimbo achiziva kuti one day you will be in this place. Uri munzvimbo, uchava munzvimbo ino, zvinokunetesa uchazviwana muarea ino, but iye achavapo kuti akupe kuzorora. Hama dzangu, ndinotaura pamusoro pemurume anonzi Jesu Kristu weNazareta. Rinova ire dombo riri muposition yekuti kana waneta ukamutsvaka anowanikwa, nekuti iye anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. So Moses wakagara padombo, which means Moses haana kuzopa vanhu victory because he was powerful. Sekuneta kwaanga aita, victory kuna Israeli yakawanikwa. Chikonzero akagara padombo. Kune dombo randikutaura nezvaro mangwanani ano. Marriage yako ngaigare padombo iroro. Basa rako ngarigare padombo iroro.
maplans ako ese ngaagare pamusoro pedombo. Pane paunosvika pakuneta, human intelligence can fail you, money can fail you, relationships can fail you. But wandinoziva anogona kupa zororo kuvanhu vaneta, kwete kuzorora bedzi. But Moses akawana zviviri, akazorora akagara padombo, uye akawana victory ari padombo. Muna Kristu mune kuzorora, muna Kristu mune kukunda. When Moses' hands grew tired, they look for the stone or for the rock. Havana kunge vatakura dombo iri kuenda naro pamusoro pegomo, asi kuti pagomo pachikomo ichocho vakariwana dombo. Solution ngaiwanikwe, kwete kure newayo. But kana waenda pachikomo chinonzi prayer, waenda pachikomo chinonzi kutenda, uri pachikomo chinonzi faith, pachikomo chinonzi believing, pachikomo chinonzi trusting, may you find blessing and favor on that hill. Upenyu hwakwidza makomo, upenyu hwaenda palevel inorema inorwadza. But chandinoziva, tina Jesu unoziva kuti kana waneta, tina Jesu unoziva kuti mukuneta nemukurwadziwa, wakaneta kudaro, you will testify. Moses haana kupa vanhu kukunda nokuti anga ane simba. Mukati tikaverenga fedha nyaya iyi, unonzwa shoko raMwari richitaura kuna Moses kuti zvino kana paakaburuka mugomo, Mwari vakamurayira kuti anyore pasi. Okay. Verse 14. Then the Lord said to Moses, write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely erase the memory of Amalekites from under heaven. Mwari vakataurira Moses kuti anyore pasi, to write down a scroll. Kureva kuti incident yezvaitika pamusoro pegomo, vazhinji vanogona kuva nepfungwa yekuti aiwa Moses ane simba anga achimira kwazvo zvichiendeka. But Moses paari kunzi anyore pasi, vari muzasi megomo vaifanirwa kuziva kuti haisi nyaya yekuti Moses was so powerful, but inyaya yekuti mukuneta kwake kune dombo rawanikwa raagona kugara. Dombo rinonzi Kristu Jesu. Tine vazhinji vekuti akagara pakereke yake, akagara mukutaura kwevanhu, asi ndiri kukurudzira hama yangu mangwanani ano kugara pana Kristu. Pavakawana dombo Moses akagara, Israeri ikakunda. He was tired, but because vakawana dombo, nyaya ikagadzirika. People of God, hear me very well. Scripture yati, when Moses' hands grew tired, maoko aMoses aneta, vakatsvaka dombo. Maoko aMoses kubata kwake simba rake risisipo, vane dombo ravakatsvaka akagara pariri. Kusvika Israeri yakakunda. Dombo ranotaura nezvaro ndi Jesu. Jesu anotaura nezvake ishoko, kugara mushoko raMwari. Why? Nokuti shoko raMwari riri designed kukupa even victory mukuneta kwako. Let the weak say I am strong. Vasina simba vakaneta ngavataure kuti ndine simba, nokuti simba redu ndiye Kristu. Simba redu inyasha dzake. Hama dzangu, zvinonetesa muupenyu zviriko. Zvinonetesa moyo wako, zvinonetesa pfungwa dzako, zvinonetesa in every area of life. Zvinorema nekukunetesa zviriko. Zvinoshaisa hope, zvinoyeredza misodzi nguva dzese zviriko. There is the rock we need to sit upon, and that rock is Jesus. That rock is the word of God. Kugara pashoko rake. You need scriptures in you that will strengthen you. Une shoko rinofanirwa kuti ukapota uchirirawa uchiriverenga, ugara mariri. Mwari vakasvinurira shoko ravo, haridzokere kwavari risina kuzadzikisa chavaritumira.
Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Tigare padombo, tigare munyasha dzaMwari. Mkoma chale birimiri, may the good Lord bless you, may the good Lord protect you pakadiko pawangi. Mwari vakuwanirei nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Bible rabuda pachena kuti nguva yese Mose yaaineta, Joshua waikundwa. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. Amadzangu pane nguva yatinogona kutoona kuti the enemy is winning against us. But end of the story, victory was settled for Israel. Pane patakaona muvengi achita sekunga awina abudirira. But the fight was not over. The fight was not over. As pane a period, pane a time, yanzine shoko, Moses akadzikisa ruoko, the Amalekites were winning. But haisi completely victory against Israel. Pane ka period neka time, kekuti the Amalekites were winning. I need to talk to somebody. Pane nguva yekuti ukatarisa upenyu hwako, mukuronga kwako, maprojects ako nezvimwe zvawakaita, zvinoita sekunge wakaipa ane nguva yaakawina. Kana kuti izvezvi uri kuto experience loss, uri kuona the victory ye enemy against your life. There was a time when the Amalekites were winning, but the battle was not yet over. Although they were winning at a certain period of time, but the end of the story, total victory for Israel. Tiri kunamata Mwari unopa kukunda. Tiri kunamata Mwari, the God of restoration. Va Amalekite vane nguva yavakaita sekunge vari kuwina against Moses, against the Israelites. But the end of the story, there was total victory ku Israel. Pane nguva yekuti the enemy, kana kuti is the time you are to experience now, loss. He is the God of restoration. He is the God of restoration. Maoko a Moses aiti kana aita aneta, the Amalekites were winning. But the win yema Amalekites yanga isiri yekuti vakabva vatowina zvachose nekuti Moses aneta. Asi pakatsvaka dombo, Moses akaneta kudaro, the story changed. Nekuti awanirwa dombo rekugara, Israel ndokubva yava ne total victory against the Amalekites. Although parekodwa pakataura kuti there was a time yekuti the Amalekites were winning. So don't get discouraged. Kuti muvengi wako aneta sekunga awina, muvengi wako aneta sekunga abudirira against you. I've come to tell you this. Nyaya isati yapera. It's not over until it's over. It's not over until it's over. There is God in heaven, the God of victory, the God of favor, the God of protection, the God of mercy. Mwari ngavakurangarire mudikani. Kukunda kwese kwaita sekunge kuri kuitika against your life, may the Lord turn the tables. For he is the God of restoration. He is the God of victory. He is the God of favor. Baba ndinonamata mangwanani ano. Vana venyu varangarirwe nemi. Mune zvavanobata nezvavanoronga muupenyu. Dombo rinonzi Kristu Jesu ritipe kukunda mukuneta kwedu, mukurwadziwa nemukuchema. Tauya kudombo rinonzi Jesu. Tauya kwamurimi mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama. Yemi Jehovha munova utiziro hwedu nokuti muri Mwari munoshamisa makatendeka. Takupai mbiri Baba, takuremekedzai, takuongai. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Zvamunobata zviropafadzwe, pamunobuda nepamunopinda. Mhuri dzenyu dziropafadzwe. Favor mumabasa. Protection pamusoro pemafamilies. Mumazuva akaoma kudai edenda reCovid-19. Ndinotaura ruoko rwenyasha, ruoko rwekuchengetwa, blessing and favor nezita raKristu Jesu.
vanorwara ndinotaura kuporeswa nekuda kwezita raKristu Jesu. Mangwanani ano Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Remember this, when Moses' hands grew tired, the Amalekites were winning. But as that was total victory against Israel. It was just a period when Moses' hands grew tired. So there is a period or a season or a time in life yekuti ukatarisa zvinhu zvako, ukatarisa upenyu hwako, it seems the enemy is winning against you. Unotoona kuti pano enemy inenge yatotora advantage. Handizive kuti zviri kuitika muupenyu hwako, but pane zvokuti ukatarisa unotoona kuti panapa the enemy is winning. See, it was just a period, a moment. Yayai mumagumo ayo, there was total victory to Israel. So that period, that time, that season, wanikwa muupenyu, inoita sekunge the enemy is winning. Asi Mwari wekukunda, the God of victory, waunonamata waunotenda mari, muzita raJesu Kristu Nazareta. May victory be your portion. Mwari ngaakupe kufara nekusekerera at last. Cynthia Kamanga, Mulungu akudariseni zikomo kwambiri. I'm so happy to see you online. Mwari wakuitire nyasha. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari wakuitire nyasha. Skuru Jane Gumbura, may the good Lord bless you. Rumbidzai Mufambi, may the good Lord favor you. Baba Robert Chiwara, may the blessing and the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, Mwari wakuwanire nyasha. Gladys Maposa, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha ikoko Australia. Woman of God Maya Irwadzi, may the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Bright Madzinga, Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei. Mukoma Chalibiri Miri, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the favor of the Lord speak over your life in the mighty name of Jesus. Maimurwira Nyamunda, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Ndataura favor, ndataura victory, ndataura restoration. My Sandra Guja, may the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mangwanani anu Mwari ngavakuitire nyasha. Mangwanani anu Mwari ngavakuchengetei. Mangwanani anu Mwari ngavakurwirei. Mangwanani anu Mwari ngavakuzarurirei masuo. Mukuneta kwenyu Mwari ngavaririse victory pamusoro peupenyu hwenyu. Sister Irene, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Remember, Moses' hands grew tired. Vakatsvaka dombo rekuti agare. And there was total victory to Joshua and the Israelites. Mwari vakarayira Moses kuti write down a scroll. Make sure Joshua will hear this. Mwari zvanoda kuti Joshua anzwe. Something happened on the hill. Moses' hands grew tired. But Israel went on to win. Why? Because they found the rock. Shoko raMwari ndo rine simba. Shoko raMwari ndo rinotipa victory. Munguva dzinoita sekunge the enemy is winning. It's just a phase. It's just a passing phase in life. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Nokuti ari mauri, nokuti uri maari. Victory ya Jesu, iwe victory yako. Victory ya Kristu Jesu, iwe victory yedu. Hama dzangu pandatanga kuverenga Bible rati, Moses' hands grew tired. Zvinonetesa zviriko. Zvinorema, zvinorwadza zviriko. Asi Mwari wedu ndi Mwari wenyasha, ndi Mwari wakatendeka. May victory be your portion in the mighty name of Jesus. May victory be your portion this morning in the mighty name of Jesus. Father, I pray, I speak blessing and favor. Every evil altar being raised against your people, may it catch fire.
every negative voice speaking against their lives, against their families, their relationships. Zvavanobata Mwari. That negative voice to be silenced in the name of Jesus. I curse every evil plan. Ndinotuka nekuraira uronga hwese wakaipa unosimudzwa newakaipa against your children. Imi Mwari mati kuna Moses, I will completely destroy the Amalekites from the earth. Baba, mweya wa Amaleki, mweya usingade production, mweya usingade kupfura, mweya usingade rwendo, mweya usingade kufamba kwaita vana vaMwari vachienda kupromised land, ngaubviswe mukati meupenyu hwevana venyu. Ndataura victory, ndataura progress in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muropafadzwe pamunopinda, muropafadzwe pamunobuda. Nyasha dzaMwari dzitaure upenyu, dzitaure blessing. Victory be your portion in the mighty name of Jesus. Amen. Bye bye. God bless you. God bless you. Pride Mafoche, may the good Lord bless you. May the good Lord favor